manheru akanaka vana veZimbabwe. Tasvika pakare panhau dzaBrett Mvete. Kana pati riri kuda kutsanangurira kuvanhu zvavachaita kana vakawana mukana wekutungamira nyika, vanowanzonyora chinhu chinonzi manifesto. Asi inini zvangu semunhu akangogumirawo paform 6 kuchikoro, ndinombozvifungirira kuti nechirungu chinoshandiswa ipapo, asi mamanifesto iwaya achangoverengwa nevanhu vakaenda kuOxford here vakawana madhigirii muchirungu. Zvimwe zvinonyorwa ipapo kana wapedza kuverenga unotoshaya kuti pambotaurwa kuti kudii chaizvo chaizvo. Regai pano timbotarise mamanifesto emamu maopposition party uyezve nepati iri kutonga. Yekutanga inde ndichakota sezvayakanyorwa muchirungu. Point 1 yakanzi establish an equalization fund and sovereign wealth fund managed by a transparent board accountable to the people through parliamentary oversight. My way. Ndo tuma statement tunoita kuti vanhu vakotsire muparliament izvozvo. Pari kunzi ipapo. Fund ipi? Inoita nezvei? Ichabatsira papi? Mukaona pari kutaurwa zvinhu zvakadaro, zvinoreva kuti vanhu vari kutaura izvozvo vari kuedza kuti vhara nechirungu. Point 2. Foster and review of all laws and public policies inhibiting legitimate investment. Akomana, hapana chambotaurwa ipapo. Zvangonzi tichatarisa zvokuita. Akomana, itai sevarume guys. Taurai mitemo yamuchachinja. Taurai policy yamuchaisa kana yamuchabvisa. Muchabvisa here indigenization law. Muchadzikisa here 51% iri kushedzerwa. Muchakwidza here. Itai specifics varume. Vari kutonga neudzvanyiriri pamusoro neZim asset yeubenzi. Chi. Urikuti aiwa urikuti hatifanira kushandisa izwi rokuti benzi kutuka vanhu kuti benzi. Panapa regaiti patatotsanangurira vanhu vari kutenda. Panapa paBrett Mvete panapa zvatinoita kana uri benzi, uri benzi. Tinozvishedza sezvazviri. Kuti uri professor benzi kana kuti uri honorable benzi kana kuti uri his excellence benzi, ukatadza uri chi? Uri benzi. Handitifidza. Ngatisabate zvakadaro. Panapa panotaura chokwadi chavanhu. Chokwadi. Right. Pamusoro peZim asset vane inonzi 10-point plan. Zvimwe zvacho zvakataurwa mu10-point plan zvinoti kudai. Hanzi advancing benefication and or value addition to our agricultural and mining resources endowment. Vadi kungomira vachingoti hatichadi kuendesa maminerals kunze kwenyika. Takuda kugadzira zvinhu zvedu muno munyika medu kuti tiwane mabasa. Uyezve tikwidze maexports edu tiwane forex. Point 2 yavanotaura vanoti restoration and building of confidence and stability in the financial services sector. Vadi kungoti akomana dhora riri kusara zvapera. Mombomira kutorera vanhu ivhu maybe. Kana kuti siyai macourts vaite mabasa avo ekuenforce macontracts emubusiness. Third point yavari kutaura hanzi unlocking the potential of small to medium enterprises. Zvakare hapana zvataurwa ipapo. Unlock what? Taurai zvinobatika nevanhu varume. Dai mati mabusiness ose anoita less than $12,000 profit pagore havachabhadhari tax. Kana kuti kabusiness kane vashandi vanopfuura 5 vanopiwawo 10% discount pamatax avo pagore. Zvinhu zvinobatika izvozvo, zvinonzwisika izvozvo. Kamoka opposition party manifesto kanoti hanzi we shall encourage and promote a small but effective government. Small but effective. Saka makadii kunyora mumanifesto yenyu kuti muchatengesa zvima BMW nezvima Jeep Cherokee zvamunodriva kuparliament ikoko. Kana kuti dai manyora manifesto kuti muchadzikisa manumbers emaminister. Kana kuti dai makanyora kuti muchabvisa senate because senate haina basa. Taurai zvinhu zvinobatika nevanhu.
Anoti imwe point yavari kutaura kuti hanzi we shall give immediate value to agricultural land by promoting a transparent land policy framework that attracts investment, creates, promotes and supports security of tenure and bankable leases. Zvinhu zvese zvataurwa ipapo munogona kungozvipedza mukangotaura kuti we will give land owners title deeds, tovapa vanhu vane minda matitle deeds. Zvapera, zvatopera. Opposition party policy havasi kuona here kuti nyaya yematitle deeds iyi iri kushandiswa nejunta kuti vawane mavhoti. Pakasvika pama-elections vanongoenda kuvanhu ivavaudza kuti shamwari mukasati vhotera tinokutorerai ivhu. Dai opposition yakatozviita izvi kudhara, nyaya yatopera. Last point vanotaura vari kuti hanzi we shall ensure that there is primary education for all. Guys, musanyepere vanhu. Dai mataura zvenyu kuti ma-school fees muchaadzikisa kana kuti achamira paari for 3 to 4 years, asi kuti chikoro hachibhadharo, muri kunyepera vanhu. Zvatiri kuedza kutaura sevana veZimbabwe, tiri kuti hatichadi mamanifesto akanyorwa nechirungu chekuti even queen chaiye anotoshaya kuti pataurwa kuti kudii. Uyezve hatichadi mamanifesto anoshandisa mazwi atisingazivi nekuti muri kuda kuhwandisa kusaziva kwenyu. Kana muri kuda manifesto yenyu kuti itambirwe zvakanaka nanasekuru John vari kumberengwa, kana kuti vana nambuya Eve vari pagrowth point, kana kuti mufana Samuel ari busy kupfudza mombe kuzvishavani, then please guys, siyanai nechirungu chepamusoro-soro. Kana ma-policy deciders makadzidza sekutaura kwamuri kuita, dai muri kuona kuti muri kutizwa daily nemamembers emapati enyu, nekuti havachadi kunyeperwa nematheories asingaperi. Vari kuda maleaders vanotaura sezvazviri, muchirungu chinonzwisika, vasinganyeperwe kana kujairirwa. Nguva yekutaura zvamunofunga vanhu vari kuda kunzwa yakapera. Back to the drawing board nemamanifesto enyu. Ndo panoperera nhau dzaBreak Mvet dzanhasi. Kana mafarira zvandataura, kana kuti mawirirana nezvandiri kutaura, mondilikewo paFacebook page yangu nepaYouTube channel. Ndatenda.